anonzi Robert Maruva, murume ane 43 years. Handizivi kuti ndo hunhu hwake here hwemaporofita hwokunzi itai munyika mwana utiponese anhu mukutsvaga nhamo nematambudziko kudira vanhu. Hanzvadzi yangu yakaita chinangwa iko kune chinangwa inorapwa kurwara kwayeitawo yarapwa yadzoka ndikazongona ya dumbu rafuta ndikati ko chichaitika apa nditipe nguva yekuti mende kuropa imimi ndokupa ibozika kumhanyira patanza hamuna December kuropa bangoti zisvika December 4 ndainoti hamuna June hapana kushena yakatora. Kwamuri kuti kuropa ndekupi? Ku blood test. Kwete ku DNA. DNA man. Ndinonzi Netsaimusa. Ndinogara kuGunguwe kwaMunyoro. Ndine makore 51. Dambudziko rangu nderekuti ndakapesana mabhonzo pekutanga 2017. Ndobva ndachikoka gumbo 2018. Saka apa gumbo rangu rakakreka rakatsemuka rakapesana mabhonzo. Ndobva ratsemuka. Saka ratsemuka kudaro handina kukwanisa kuwana mari yekuti ndiitwe x-ray pandakabviswa plaster. Ndakabatsirwa nevekuchechi vandoona matona kuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Mwana wangu wandainga uzokwira ane nhau yake kuno kwaMambo kwaNzvimbo anonzi Pride Mushongani akapuwa mwana nomuprofita anonzi Robert Maruva anogara kwamuchiri kuenda namata patsime raJacobo anonyebera zita raMwari iye iri mhombwe munyika achipisa Mwari kuvanhu. Anopota achiti kuvana ndo munamato wacho kwaudza vabereki munamato haubude. Saka chikumbiro changu nyaya yangu yanzi kuti iende akazonondikwirira ndiye kubhindura kwa Major Street. Saka ndikudiwa mari yekuti ndiende kwabhindura kwa Major Street. Zvino mari yacho handina yokuti ndigadzise mapepa kana yekuti ndiendese ikoko handina. Ndinofamba nemacrash. Handigoni kufamba ndisina macrash kubukidza ndambudziko romusana negumbo iroro. Mwana uyu ane makore 22 waakapa mwana wacho. Saka iye ari kunoona kunge akachenjera achiramba nhau yake iye achiziva musi watonga mama vakabvuma asi azoenda kubhindura akanga akuramba nhau yake achiti akapomerwa. Mwana aripo iye zvezvi mwana uyu ane gore ne6. Mwana izvaane gore ne6 kubva kumashure kubva pa1 nhumbu kusvika mwedzi 1 kusvika pa7 months aibvuma. Asi akazenge akuramba kubva pa7 kusvika musikana asununguke haana kana chaakatenga kusvika nanhasi haana chaakuresponsa mwana iyeyo asi akazogona kuwana simba rokuti anondikwirira. Saka ndiri kukumbira rubatsiro mhuri yeZimbabwe kuti ndibatsirwewo kurarama zvinhu zvakandiomera murume wangu wafa 2015. Saka mwana wangu andinaye mukomana mudiki ane 26 years ndo nhau makore ake anawo nekadiki kane 14 years. Saka ndiri kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Nhamba dzangu dzinoti 07 860 171 09 ndo nhamba dzangu vanondida vanondibata ipapo. Ndiri kukumbirawo rubatsiro vanhu vevaMwari kuti mukwanise kundibatsirawo vanhu veZimbabwe. Ndatenda zvangu. Ore ndikangoita mubvunzo pamakauya kudare makamboya here kudare mumashurumu murume wekati mukwasha uyu? Takatoya akatongwa musi wa1 July gore rapera. Akauya akasvika akanzi mari yedare pane mupurisa akamutora akabuda naye panze akadzoka achitaura kuti handina mari yedare. Mambo nokuona usicheche ndakanga ndiri vakabva kuti nhau ndikuitonga yakadaro ndikuzoda mari yangu yedare. Saka zvakandida mari yangu yedare kana wazouya akazouya patikadzoka kechipiri achisvika achibhadhara mari yedare ndobva adzoka kechitatu handauziva mari yakabhadhara ndeyei. Saka zvadaro akazenga asisa uye kubva July yosvika naye zvino ndiri kungouya iye haasi kuuya. Vechikonzi vakazoenda akati ndikupai mari musi wechitatu haana ndipo akagona kuzonokwira nhau iyoyo kubhindura kwa Major Street asina chakabvisa. Chiri chikonzi chei mungagona here kutsanangura? Chikonzi chekwamambo. Changa chiri chei mungagona here kurondedza chokuti mutongo wakapiwa ngowakamira sei? Mutongo akapuwa yanga iri 5.2 5200 ndeye akanga achadya mushure ngati mukadzi handidi. Achinzi ndechi mukarondedza? Akanzi unomuziva here musikana akati ndomuziva zvakanzi mari yauri kubvisa ndiyo kukanganisa kwakaita musikana akabva ati alright. Saka akasaina zvake pasi asi kuti ndizoziva kuti pakugara kwake nemapurisa aMambo pamwe wacho anowirira kuti vanenge vachitaura chii ina handizvizive. Chikumbiro changa munacho ndechekuti chikumbiro chana ndicho ndikwanisewo kubatsirwa kana ndakapuwa project yekuti ndigonawo kuita neurema hwangu zvinogona kundibatsirawo nokuti mwana uyu achiri kuenda kuchikoro
mukomana 14 years handina mubatsiri. Saka nhasi nyaya yekunze yekudarira Mambo Makope ndei inhau yokuti ndati ndinzwe kuti vechikonzi pavakaenda vakasvikonzi kudii pavakataura naye pavakapindura kuti mune yachitatu vachizofona achitati ndine $50 vakati hatingafambire mari shoma inoti amai vada mari yavo isi tikuda mari yedu saka chiita tuzotitambidza mari yakaita sei yakawanda uzotifonera abva abhuroka nhamba dzavo vechikonzi vacho haana wakatambidza mari mpaka bvaenda kubhindura kwamajesti tunokwirira inini kunokwirira mukomana achiti ari kupomerwa mhosva isiriyo. Saka paimhangarirani aimhangarira mukomana atezvara vacho vakamukwirira nenhau yemwana. Nyimbo neZimbabwe inoitwa Ian Munyoro ndinogara kubhukuru kwaMunyoro sabhuku Munyoro ndine hanzvadzi yakamitiswa naRobert Maruva anogara kwamuchiri kuenda anozviti muprofita waMwari iye asiri muprofita waMwari achinyengedza vanhu. Hanzvadzi yangu yakaita chinangwa iko kune chinangwa ichinorapwa kurwara kwayeitawo yarapwa yadzoka ndikazongona ya dumbu rafuta ndikati ko chichachitika apa anga ndiye anga munyangadza chiti nifana mashoko iyaya ndiwo amashoko achije kutaura zvangu. Alright, ndanzwa muchitanza anozviti muprofita waMwari asasiri muprofita sei muchidaro ino bodzi muprofita waMwari aite mabasa akadaro kuti munhu aya achirwara iya kumurapa achimumitisa handiti. Alright, mushure mekunge mauya kudare sematsanangurwa aitwa namama vachirondedzera zvakaitika mumashure zvakafamba sei mudare mauya kuzoti muzotongwe kwaMambo Makope? Bodzi nawe tikakwira dare nawe yakatongwa namambo akapa judgment vati unofana kuroora nekuti ukarara nemwana wevaridzi unofana kutorora. After izvozvo kana mwana asiri wako uchiziva mwana asi wako anditi unoenda kumadna enda kumadna musi muna December akakwana hapana kumadna kwakaenda nanhasi. Ora chikumbiro changa munacho ndechekuti nyaya ingatongwe sei. Ndanzwa muchinzanzi pane kuzomhan'ara kwaakaita mushure mekungavimbisa dare kuno kwaMambo Makope kuti achanga achiripa muripo we$5,200 yakatongwa mudare kuti acharipa kuzorora hanzvadzi yenyu zvekare nekuzochengeta mwana waakamupa. Mushure mekunge azotirwa nevanhu vechikonzi zviri kunzi haana chaakakwanisa kuti abvise murondedzero yandanzwa ichitaurwa naamai. Imimi matarisana nenyaya iyoyo. Imimi ndiri kunzwa zvinzi makazonomhan'arirwa kudare. Nyaya yamakanomhan'arirwa yanga iri yei? Makazombotaura naye here Mukwasha? Mukwasha kubva ipapo titi inasanda taura naye but ndakazongono zvikonzi zvaenda nakuigirosa Samuel unobva kubhindura chinzi ndasungwa ndiuye kukoti musi wa4 June. Musi wa4 June chinzi tikumupomera hanzi tikumumanikidza kubvisa pfuma. Yasika anzi pfuma isiriyo anzi pfuma yanzi yakawandisa here. Kadi yenyu muri yeZimbabwe indonzi Pride Mishonga ndiye 22 years tiri kwanzvimbo kudara Chief Makope ndayadambudzo kurwa nezvinhu ndiri form 2 ndatanga kurwa nezvinhu kudabva nogara musha kwamangu kwamodzwa kwamuza uku ndichirwaura nasangwara kwamuchiri kuenda bva pane munhu muprofita ari kubatsira anonzi Robert Maruva ndanogara sangu kwamuchiri kuenda ndakagara friend yamama wangu baba vacho azvonshandira achanshandira taenda makomo nevamwewo taenda makomo kudaro votanzi pane minato yemampiere esiko mabako taiswa muna matoiye rimwe zuva bva vati pane zvandoita hande kugoma zvandoita kuti chi minato vanhu vanodonha napanje andikazivawo vatenda mugomo mubva usvikondibata varara neni semunhu airwapa zvandaiziva varara neni kudaro vati saudza amai wakaudza amai vanodonhawo zvavo zvakaita zvondati saamai angu murwerewo apa zvanokwanisa gandegere kuvaudza vanamata mwana zvawandita baba dai nhumbi yabata ndomuna vantu vandanamata wana Mwari chete vichidaro nhumbi yabata vandaenda kunochipata noteswa nanhumbi pane nhumbu vandanasa kunovaudza kwa mama namba wasisa ndasiya kwari vaninovaudza vabatwa baba wayo kunzi maiti so pamwana sei vati amira ndiwe kukwara vaya kware boy vaya na bankuru wangu 2 na nasi wangu 2 bvabvunza kuti nyanga yada yakada zvikanzi ichokwadi zvikanzi mimi muti pamepari musikano ndepembera nzi ndepangu zvikanzi muromo wanga unoramba chisema saina pasi saka bepa rawasaina pasi ndinaro mutori naro panapo ndinaro ndobva zvaita sei vadaro bva ndati ndairwara ndiri kwareko kunde nhumbu
Vananda marichi yekuenda kuhospital ndikwarariko. Vati ndubva kwa mutanda yangu kusirai. Vabloka namba dzangu. Vabloka dzana sangu sandagara nawo. Sabva vati azvina mhosa ngwari teacher. Vandipa manda ku hospital. Munhu ane 7 months ndakunoko. Vandati chindi kurwara anogona kuhandaita kana operation kupi kwa wari 7 months sungwa mwana. Ndongo operation kwa ward ndikuda chi preparation azvinetse ndita tenga nawo kwa ward ndakati it's okay no problem. But then vandati ndaprepare zvanzi ndotenga pe auntumo tenga preparation tenga pressure ndakuda. Ndati all right. Vabloka namba dza mama, vabloka namba dzangu, vabloka namba dza mangu sedzatafonera. Mama basa bvaenda maricho nosaka mundami vanhu. Vatanga kutenga preparation mwana uyu. Alright, murikuti ndobva waita sei? Mama bvaenda maricho vatenga preparation yemwana. Tapedza kudaro vandawanzo kuti kune mwana, vati mwana webva ndati mwana musikana zvikanzi bo vatongobloka namba dzangu ndi muchipatara. Kundada mari budo muchipatara kabonza gara 3 days muchipatara mbedha nobhadhara. Nanda mari $15 yobhadhara mbedha muchipatara. Vata undiudze zvaundi manye vamberi sapikiswe nerima. Anzi sapikiswe nerima. Nanzi apikiswe nerima. Vamata kudzofura irima rega rega vatanga kutuka mayangu. Vati ambuya makaenda kuchikoro makadzidza. Veneke bva April kusvika December 9 months here. Okurati vanga vakuramba zvanga manyorerana pasi. Vanga kuzviramba kuti andizvizive nhomba yesiyangu ndikupomerwa mwana asiri wangu. Mabhati yakawa mama bhati atongwa. Zvikanzi singanetse mukwashi apa nombokuchaja mari musikana wakatambisa ukarara naye. Zvikanzi dauti takatonga mu1 July. Vataenda vatanzi svika 1 muna December namaenda kuropa. Ndakanzi tipe nguva yekuti mende kuropa imimi. Ndokupa ibozika kumhanyira. Vatanzi amuna December kuropa bangoti zisvika December 4 ndainoti amuna June. Hapana kushena yakatora. Kwamuri kuti kuropa ndekupi? Ku blood test. Kwete ku DNA. DNA man. Alright, woku DNA. Alright, kureva kuti nyaya yenyu yakamirira pa DNA ndo nekuti mukwasha kana kuti muprofita yanga anza abvise 5200. Alright, ko nyaya yakunzai nhasi kudare kwa Changamire Makopi yanga iri nyaya yechi? Inyaya yekuti zvakanzi vanhu kwamambo zvikonzi vaire bozi akarapo bhadhara anga dzantorwa property. Tikasvika kune mukadzi wacho ana mukadzi 2 ndendorishi 2. Pasvika pane mukadzi wacho. Tisvika kadzana bhatanga vantungo musi watikatanga kuenda tikaenda nevamwe zvikonzi vasvikontuka anda kumudaira mukadzi wachina patikaenda akakutuka ichiti akandanzi urimbwa iwo awozondiripo here anda kumudaira ndanyarara ndakaenda sisi wangu ndape chi2 patikaenda vichona mundane mamwe mapurisa mambo vatasvika bvawakiya madhoo isu tikana mapurisa musabude nyimota tatagara mota kuroad tataubuda anzoti taura kuti kudi zvangu ndanzoti anzi mukadzi nakatuka mapurisa mambo here andonzoti tatuka kudi. Alright. Saka kurati mwana wayo akambobatsirwa here ane zvaakambomutengerawo here mwana? Hapana kana kubva pa priva svika nhasi hamanje amutengana socks kana chicha amutengera hapana. Alright, chikumbiro chamunacho ndechekuti kudi kumurezi Zimbabwe. Ndechikumbiro kuti hama yangu abatsiwe noshourwira yaona kana pane project inoitwa chidiki ndokumbiro project yekuita. Zvekare kune mamwe masangano emadzimai kana kuti vanobatsira vanhu vanenge vambonyikidzwa kana kuti kumbonyikidzirwa kodzero. Idzo zinyaya dzimakazodzipedza sei mukuyanana nekuti nazwa muchiti makanga musingawirirani nezvakaitika. Zvakaitika izvi makanga mawirirana nazvo here mukutaura namadzibaba? Wakanga uchinzi munamato here maitikiro azvakaita? Vakati anzi munamato unoitwa munhu anodona. Saka apa ndakushena itwa semunhu airwara ndangu ndoda kupora ndoda kuenda kuchikoro. Hapana kisheneka hapana chikambopora ndanga ndingodona ita munhu ikoda. Ipapo ndikuti pazvakaitika makanga muchiwirirana nazvo here kana kuti makazongoona zvaakutoitika? Ndakakuzona zvaakuitika. Vaakutoenda nemi pabonde? Tinotenda. Vakutorara neni pandikazopinda ndikati ko chizwa ndizvaita vanhu vanodona. Chikumbiro chamunacho panyaya dzakaita ngeidzodzi kuti mutemo utonge panyaya dzakadai ndechipi? Nekuti kune mapoka anomirira madzimai akasiyana siyana vanogona kunge vakatarisa pane dzino nguva. Shoko kana kuti chishuwiro chamunacho panyaya iyi ndechei? Ndechikumbiro basa kuti nditsvagire project yekuita mwana wangu andimugona kumuchengetawo ama yangu murwera pavachakwanisa kuita ndinotovachengeta ndomari chinochovachengetawo. Ko kuna madzibaba? Kuna madzibaba angu.
Zvekare kune vamwe vanogona kunge vachiona vangange vachishuwira kuti vange vachikubatsirai. Mungagona here kuvapa nhamba kana muine nhare mbozha kana kuti vangagone kubatai sei kuti vange vachikubatsirai? 078 60 17 109 078 60 17 109. Mume uyu anonamata pachechi inonzi Tsime raJakobho kwamuchiri kuenda. Pakati pekuti kaguda namuchiri kuenda pakati apo ndopano sangano rake anonzi Robert Maruva. Murume ane 43 years. Handizivi kuti ndo hunhu hwake here hwemaprofita hwokunzi itai munyika Mwari atiponese anhu mukutsvaga nhamo nematambudziko kudira vanhu. Saka ndo chiemo changu chandinacho kumaprofita kuti sei hunhu hwakadaro mugone kubatsira mhuri yeZimbabwe. Muri kunzi batsirai hwai dziri kutamburai makupa vana kuhwai.